padare. Ishe nditakubatei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Taurisa mhanya kudai. Ini ndini ndakamangara nyaya iyi. Ndakamangadzira mai ava. Nhau yakanetsa ndeyekuti kumba kwedu kwatinogara ivo vane redhiyo yavo yavane vanovhura volume, vanogumisa volume, vanosvika kuma1 dzeusiku vachiridza redhiyo. Isu vamwe tinenge tichikuda kuzorora, saka tikataura navo vanoti havaudziwe, redhiyo yavo ndeyavo, saka isusu hatina chatinokwanisa kuvaudza pamudziyo wavo. Kugara kunze. Mukomboni. Mukomboni. Amai ndizvo here? Nguva ndokoti vamwe mune makaisa first last. Munoti zvakadaro kuti nguva nguva ndoziki. Taurisai mama. Kudai voice. Ndinotoenda kubasa ndikasvika ndikabva vanondosvika ndoridza kuti ndorara. Saka munosvika nguva yembiri. Asi munozvinzwisisawo here kuti mamugere mugere nevamwe vanhu? Saka munongoziva here kuti itsika dzakanaka kuti tinongova vanhu vanongova neunhu vese vachaitiwa nekurespektawo kuti society haugari uri wega. Vamwe vachishandidza vanonzwa maredhiyo especially seusiku. Usiku zvodomuswa mune muchitoka mune party or mune kafunction. Kana kuzokutiwo zvinovo normal kuzoitiwo noise vanhu time yekurarawo hazvifungi kuti zvinotipa chinotya. I think sevanhu vakuru ndikuona kuti mazera enyu vanhu vakagara apa pana kana mwana mudiki anganakirwe neredhiyo kusvika pakudaro. Ndikada kuona maage enyu mangu kuti manzwa redhiyo kubva kudhara. Zvekuti zvino izvi redhiyo ndofunga makutotengera vana. Hapana achasumudza pfungwa yekutamba pamwe. Zvakatamba zvinotoonekera chero. Saka maybe nguvawo dzikaita vanenge dzafamba zvinongodawo kana ngori dzenyu makaisa volume pasi yamunogona kunzwa zvenyu muri mumba inogona kusavhiringidzwa vamwewo vanenge makavakidzana navo. Mazviona? Izvozvo zvakanaka chaizvo chaizvo. Zvinokupai kugarisana kwakanaka uyezve munharaunda inenge isina noise yakanyanya. Unotoona nzvimbo dzinodzingwa vanhu vakadaro vanozi kuita noise kunotoona masettlements ekuti ukaita noise ukaenda kumalow density ende zvotosungisa zvekuitira munhu noise itori mhosva. It's a criminal offense. Zvekuti kuti uya nemi kuno kwaita zvakanaka kuti titsiurane but it's a criminal offense. Unotori nefine kukoti. It's a criminal offense. Inotori nefine kukoti kana uri kuti munhu ari kushambadza vanhu. Zvakafanana vanhu vaya vanofamba mamastreets aya. Chino mahwindi chawo. Muiti izvo zvakuchiedzera kuti bhazi iro unoenda kwakati mhosva. Hazvibvumi kuitira vanhu noise mutaundi. Kundiudza kuti riri kuenda kumasvingo hazvidiwi izvozvo. Inoise iyoyi. Saka at least maita zvakanaka mauya kuno kwamambo. Saka chata chikumbirisa mainde munogara zvakanaka nawo. Kana umwe wenyu ato anenge yakwira volume ah no pakanaka Mr. Zve regai tingodzidza mbijana. Zviriko zvekuti vamwe vanoda music zvacho pamwe mutoriwo muimbi muri muimbi. Oh, very good. Doro manje rinoenderana nemumanzi. But chikumbiro chedu manje changa chiri chekuti munogona kumwa zvenyu hapana kana problem. Ende makanaka kumwira pamba. Ndo chinhu chikuru chatatokufarira. Vazhinji vanotozomwira kunhu kwezvekuti kuno vanozobva vakuvana. Kutomwira pamba kwakanaka. But chikumbiro chedu chacho kuti maybe kana nguva dzati kufambiwe dzavo kuma 19 uchidomero. Fangodzorawo mbijana. Yekuti zvenyu muchimwa zvenyu muchinzwa music yei pasi pasi ndiro inofambira nedoro kainene. Iya unongochidzwa vana mutukudzi vana vanenge unongodzwa kure kure dzimwe dzema West Life unonzwa nani. Dzekazi unodzwa dziri pasi kaziya unyatsomwandurira kuzvana. Ana shooting star. Saka maybe kuti ngokumbirisawo kutiwo hama yenyuwo kana muonawo kuti pamwe nguva dzafamba dzafamba mungodzora volume yenyu mbijanawo yoita seyangodererawo so then mowana kugarisana zvakanaka. Hazvina kushatawo kuti munozvifarira vanhu vanofanira kutora munyika muno nekuti stress dzakawanda munyika muno tine nhamo yakawandisa. Saka munhu anofara munhu anotikamurira unotobvisirawo chimwewo chikamu chenhamo. Because mukange muchitofara tochitofunga kuti vana vedu haa vagere zvakanaka. Hatizositreseki kuti kunzvimbo yakati haa kwakashata. Saka kungokumbirawo kuti mozonodzisa volume mbichana. Kune vamwe venyu ava. Newe shawari. Newe shawari. Unotaura kuti redhiyo yakutisitebha zvekuda kudai. Eh? Ita bibi ita bibi yenu. Ndakaenda kwa Munyarara imi changoona redhiyo. Ita ita bibi redhiyo mna iyi. Maspeaker angu Eh, ita bibi speaker. Akaenda sapi mukuru. anoshanda nepifa Saruko yakafanana. iri apa. Yakanzi 15,000. Yeah, Anenge ari maviri. Inonzi inenge iri 30,000. Vakamboya vakakutsiurera. Vasina kukutsiurera. Aiwa, takavatsiura kusvikira tazoenda tikanoona murume waSabhuku tikavataurira nyaya yacho musi uno. Tiri pakati pekutaura murume wavo akabva abudikira. Murume waSabhuku ndobva vamusheedza akati auya kuno kune nhau iri kumba kwako here. Ndobva vataura naye uye akati handiudzirwe zvekuita pamudziyo wangu. Mudziyo ndewangu. Hapana munhu anonditonga ndovhura redhiyo yangu pandinoda kusvikira pandinoda saka ava vavakidzani vangu havafanirwi kunditsiura kuti ndavhurire redhiyo yangu kana ndikaita sei. Aiwa, haina kugarisana zvakanaka kumba. Murume wakanda wapi ndo? Oh. Pana murume. Eh, saka shamwari yangu. Eh, ndinogarisana zvakanaka. Tinotofanira, isu tofanira vanhu vanowirirana, tinofanira vanhu vano kungotiwo kana kanguva kafamba paya, kungodzisawo volume chete. Abiridzai, aiwa ridzai, farai. Vanhu vanofara, kana isu tofara. Eh, but ngatifarireiwo volume muweso pasi zvenyu. Motonakirwa zvenyu. Asati apedza ndau. Tobva ndazoenda kumba. Sanguva dzatakazoenda kumba anga masikati takaonana kuseni. Yasiyana neinoizi. Saka imwe chete Aiwa zve shamwari. Tatopedza vamwe vamwe vanhu vapinde. Handiti nyaya yako huru ndeyekuti redhiyo iri kuririsa. Pane zvakazoitika manje. Pane zvakazoitika ndakumba. Ndakanzwa murume achitaurira mukadzi wake kuti ko yanga achiti zvakati nenhau here. Amai ndobva tanga kundituka zvitutsi zvinyadzi ndazvinzwa. Ndopandakabuda ndichisheedza umwe wangu kuti nditaure naye. Amai vakabva vasvika kwandiri ndobva vanondibata pahuro. Vandibata pahuro ndikabva ndakatanura ruoko kwabva kwai mwana wangu ndobva aita ndobva apinda pakati kwabva kwai mwana wangu wedu ndobva atikatanura. Saatikatanura pai pai ndikabva ndasuduruka ndakakwanisa kubvisa hembe ndakapfeka ndikabva ndakanda pasi ndoyavanga vabata vabva kundibata pahuro. Ndobva ndasuduruka. Ndobva vasara vachituka zvinyadzi vachituka amai vangu kuti amai vangu muroyi. Vakataura zvakawanda vakandituka zvinyadzi vakatuka murume wasabhuku futi zvinyadzi. Saka takarekodha rekodhi yacho iripo. Ainzi muroyi nene. Mai vangu hanzi vanogadzira ndege. Asi ndivavo. Ah, ora tisatanzwa amai ndizvo zvakaitika here. Ngozi zvimwe zvogona kuitwa makamwa. Ngozi vandiudza ava kuti kuti ndinomwa. Havana kumbovanza. Havana kumbovanza kuti yawa isusu. Saka dai anga aba akadhakwa anenge asina Inini handisina kudhakwa. Nguva idzodzo ndaibva kubasa. Murume wangu bvandiudza. Ndashedzwa nabamisheni. Ndashedzwa nabamisheni zvanzi baba shandi vakuti redhiyo kuita noise. Ndikati inini mudziyo ndeyangu ndoita zvandoda nemudziyo wangu. Ndichitaura ndiri kumba. Ava vakabva vabva kumba kwavo ndobva vauya vachindinongedza nongedza. Ndikati handina mundinongedza ndisingazivi redhiyo ndeyangu havana anotitonga. Plus manga musingatauri navo. Ndaitaura nemurume wangu ndasati ndasvika pavari. Yanga iri nyaya yenyu yamaitaura. Nemurume wangu ndakamira pa. Ava ndobva vanzwa nyaya dzamuri kutaura mimi. Vanhu vati ndikutaura nyaya iyi yataurwa iyi. Iya iya. Ndobva Ndobva vauya vauya ikoko. ikoko kumba. Baba. Vasvika. Nomene yanyokureya. Kumbomire kureya. Tikotanga tanzwa. Imi baba makahwa vachitaura uri mumba mavo. Vakamira pamusuwo. Kumba kwavo pakati kwavo. Ava vakabva kuya zuva vasvika kwandiri. Maka vaitaura vari kupi apa makavanzwa. Vari pamba pavo ini ndakabva ndabuda pandakanzwa pakataurwa. Ndobva maenda ikoko. Handina kuenda ndakabuda ndiri pamadhiramu epamba pavo. Ndivo vanga vari pedyo. Saka time yandakanobuda ndichisheedza umwe wangu akandiignore haana kundidaira. Pakasunga mukadzi wakasvika achindibata pahuro. Imakabuda muchingozvi muchiindepi. Intention yenyu Intention yenyu iri kubuda maindepi. Ndakabuda ndichitongoshedza umwe wangu kuti nditaure naye. Muchiitira zvamanzwa zvekutaurwa. Saka nhau iri kuitika ndeyekuti ava avaitaura nemumwe wavo ndo vamahwa nyaya dziko, ndo vamabuda muchiita yavo nyaya dzotogwa dzadzifaniri kuitika. Aiwa, ndakanzwa chindituka chinzinyaya. Ndo zvacho ka tiri kuita nawani kuti avaitokutaurai pamwe vaikutukai, but vasingatukimi vataurirana zviya zvekuti pamwe undiudza kuti, "Ah, ndasangana nekuku vari kuti ah, mukuti benzi remunhu rereti," but ndisingatukiye, ndikotaura dziri nyaya. Pamwe ndichizoti tikasangana ndoti, "Ah, mambo, tine vanhu vakawanda vanoti haisi hamusati mambo nemambo unomhan'ara waunoda, hapana zvatoitwa, musati musangana zvinhu kana uchando kwamambo wakuenda." Manje sikuno tikauya tikatora nyaya dzekuti wanzina vanhu vakawanda wanzina mambo wakuenda, tinotonga munhu tikazotsamwa nzia dzisiri idzo. Ava vanhu vanogona kutaura zvakawanda zvanenge vachitaura, but akatoya munhu mumwe hamuna ari kuuchira zvisingaiti munhu iyo mangati kuti endai kwaunoda iyi. Pane dzimwe nhau dzotoona kuti watitega dzisina basa nokurwa nebluetooth kuti dziende pamunhu. Saka maybe munogona makahwa vachitaura ndibva mafunga kuti mora kudzipindira, ndipo pamakazotaudzana ipapo. And I think sevanhu vanenge vari munzvimbo, ndoziva wangu mumakomboni kune umwe unhu unomboshaikwa imomo, ivo hamufaniri kubata murume womugolo. Zvakaitika, regai nditsanangure. Aiwa, ndakutomboenda nenyaya mberi. Ndakuudzai. Kola makabata. Handina kutanga kana ndakabata. Ndakabatwa mabhedzi muchiona bvudzi rangu kuti ndakadurura nababa vachida kundirova. Saka vanobata mabhedzi aya, ini ndakabata ukora zveshuwa. Saka chikuitika ndechekuti Vanobata mabhedzi angu, ndikatocheka ndisina kucheka. Zvino mawaimwe yaitika ichikumbo, but yatachikumbira iye zvino toda kubvisa mazita ekuti komboni kusina nezvi makomboni izvi vanoziva. Iye zvino izvi nzvimbo yemutorigere iye yangofanira nzvimbo yekugara mwanhu musha, hamusisina chiya chatoti chikombokomba vanhu vese, changuva vanhu vanguva vanhu vasina mitupo ikunongedzera kuti vanogara pakatenga pakati, anditi tira vanhu vamwe chete. Saka chatachikumbira zvanhasi, ndanga ndichida handitoda kukutongai panapa zvekubhadharisa umwe munhu ndobva pakati penyama, handiti ka? Asi zvandanga ndichikumbira, amai, tinoda munogara kumba zvakanaka vavakidzana. Mashoko akashata pano zvekuti kunoku shoko rokuti munhu wechokubhadharisa kuno 3 400 zvabatsira chinyi? Mari inofanira kuchiwedzera kutenga mamwe masipika motipa isusu zvisina kunaka. Saka ndakandikumbira pane zvinhu zvaita zvakanaka kuti baba namai muripo varipo, amai varipo, endai kumwe munogara zvakanaka. Moti tabva kwamambo tanorayirwa tazvitigari zvakadii, zviro zvakanaka. Ende chiendai kunosanatirana godo kuti watendesa kwamambo kati atouya kuno kwaita zvakanaka, aita zvinotaurirana pamwe mega mega ikoko kumunogona muchitokona kuti kutaurirana zvakanaka. Saka izvo munoenda kumba mutaurirana munogara zvakadii, zvakanaka. Zvekutukana tukana izvi ifashoni yakapera yandai kudhara. Mazuva ano kai imi vanhu manext door ava ndo vanokunza kuziva kuti marwara, ava ndo vanokunza kuziva kuti marwara. Hama dzenyu imi dzotorwa neava, hama dzava dzotorwa nemi, handizvo? Vanhu vakatovakidzana ndimi vakakosha. Saka chedzokere kumba munogara zvadii vazvinzwa havolume yezvinezvi muchaiva inenge, but ndichapota ndokuya kwangu ndovanziromwewo ndokuromwa kusvika nguva iyi tigobata nguva. Saka munosvika mazuva api? Zvine mazuva ese saka chitora chingani? Tinotanga, tinotanga nguva inangwa ndizvosvika usiku kozi ndozomangaiona. Vana gugu vanenge vari kuda kutaura. Ndozonzwa kuno matiko. Ini ndinotaurawo vangu vandakataurwa kuti ndine hari, ndine ndege yandinayo. Makazviwa muri kupi? Vakanditaurira vana vakanditaurira. Okay, ya, zvinhu zvemakuwa zvinonetsa mama, hatitongi nemakuwa. Aiwa, tinaitonga makura. Tine makuwa iwayo futi, foni ndo mamwe makuwa acho. Nekuti kunditaura uno inini wandisina kungaye munhu ndokuti vakandiona ndakabata. But havana kukuudza ika ava vakakuudza iro rira. Vazukuru vakauya achinditaura neiyo. Very good. Saka iwayo tinoti makuwa, amai. Ukaona pane munhu anoaizokuudza kuti pane chaitika usisina kuitika kwauri, anga ari makuwa. Saka dare ramambo haritongi makuwa. Asi mwana mudiki akasapota achinditaura, unofunga kuti imi Tatovatsiura kudhara, tatobva pastage iyoyo, tatovaudza karava kuti nhasi hasi kuda kutonga munhu chinhu, but endai munogara zvakanaka. Zvekutukana ngazvidii, ngazviperi. Endai munogara zvakanaka. Kana vanhu vachimwa doro ngavamwe vatambe, kana kuti kana vada kutaura. Seava vanoridza vanodzokorora zvikuimbwa nemuimbi kana andikuti vanochezvinhu vanoti imwe macheze unofarira dzani nemutambi. Pane pachiimba mutambi paya paya kamuda kutaura dzokorora zvaari kuimba zvega muchiti muchitamba zvekutukana tukana.